Kona baby. Kwakanonyoresa Usati. Usati? Why? Chazonyoresa nipi yani 4 months ya. 4 months? Kupaketa complication nayo wakamira kuti 4 months. Numbi nonyoresa ipapo baby. Andofana nyoresa ipapo. Unozoda drink. Where is peace? Peace. Chedzero peace ndoda drink sha. Chedzero peace bese rangu asikushika kuti. Peace. Chedzemani zvinonzisa. Chedzeresa ukona ushedzere. Uyane drinki. Ukona mushedza kanga ndambomushedza anombouya. Amen. Iyo nchafika. Name is drink that running was in peace. Zvantonge munhu musvino ane pfungwa dzinodonza. Maswera sei? Maswera sei watumwa? Ungosazozvifungira wega musoro mako. Maswera sei dedi? Maswera sei. Maswera sei dedi ndi baba wako era. Or maybe murume wako amene dedi yako ikubva papa. Yosarambo kandita saka ndotwa na peace. Asi ngurusvika. Makati ndo dedi vemba here saka. Ukuti yana drink ne macups, auna kumba yana macups saka wagarire papa. Ndana kushedza kuno. Unonotora macups nemvura iri kutonhora. Inzwaka baby. Ndaunoto kwanyanya kuti wangolenga. Iyo peace ukasike wene macups yo. Kupi kwa yakamiro kwa. Achenda anoenda. Nyazi singatomboiti. Chamira izvo please can you make a move? Yatomboita aerobics amtanga muchitiswa kunumbu kwako. Ona kama exercise amene unofana kuchitawo, unofana kujairira kuti time anditi. But 1 2 3 4 ita kana wakamira. And 1 kusvika 10 2 Aizineze kuyema jeje. Urusho 5 chete ndo ita 5 zachona already. Ita 5 and 1. Sachita soka baby. But 1 2 3 ukamutamba Jerusalem here kuchikoro. Yeah, it was a exercise and 1 2 1 Hello. Ndokubata very soon. Kwanaka. Kuri right ndango yangu zongocheka murise. Anti right zvangu. Azoka naona maid kaunite. Ndaona kuti mama chinakizwa na baba. Ni hata nchimbotandara. Sasa maswasa ndaneta manje. Mama dzisiko maswasa tsanga chinakidza. Kupiko. Unenza nyama dzadza kurwadza. Tudaurara chaiko. All right. Aiwa zvinodiwa murudo. Tiri murudo tingabudi. Tine vanotida. Ndizvo zvamunozomwa drink renyu. Kwende korinwaniwa ndipakapu. Wandipa mvura. Ozviya rinodilute. Ndainwani ngodo ndinwani. Wandinyima zvese tsangodo ndini. Ari sei baby wedu? Atamba here. Haasati akutamba andi. Anototamba every day. Iyo yasvika muchizvezvo. Yani chi da prepare kuti ndizive kuti pandichapepa mwana nderini. Ati mu3. Mu3? All right. Mama yavi. Oh, nice. Madam, you are very lucky, manzwa. I'm not lucky, I'm blessed. Yeah, ndizvozvo. Ndizvozvo kwana murume anokudai, mobva mamuitira nhombo yacho bva aibvuma. Saka tell me, makarorana for how long now? Yeah, tofanira takwanisa 3 years now. Because ndaitoti ndichibva kuchikoro ndaendomba kwa Steve ndaendomba kwake apa ndanongodzokawo. Ngoziya zvana moms vandzokera. Obva manzidzokera? Vanandzokera kwangu. Kwa Ningiri. Kwa mukuru. Vandadzoka kwanandiri fatosvika vanitambira. Haana problem? Ndinganyepana. Atongosvika nditi it's okay totanga togara tese ndemagarira tikaita svika nhasi. Tingori tese hanomboramba. Ndandisori nhumbu. Just like that? Chet. No nhumbu. No whatsoever. Akangoti uya. Unoona munhu kana achida munhu wake anotambira zvese. Because murume wangu aindida. That's why akanditambira. But maybe dai sandida. Like now apa anenge aitotaura kuti adochata neni. Andikuona sevanhu vatema huro yemanje une nhumbu kachata une nhumba.
Nasi vanhu vatema vanogona kutadza kubata mwana. Mabeliefs ya munoroyewa nani? Vanhu variko. Uchiroyewa maybe unongoine chaunoroyerwa I think. But I don't think munongochata. Ndikona kuroyewa nemadirwa andinoitwa ini. Nenyepa vanhu vanotorwadziwa. Vanotorwadziwa nehama. Nehama zviri sei relationship yenyu? Unoziva kuti ndingori unonzi ndikuzwa kufarirai. Ndikunzwa udanyatsonzwisa kuti nyaya yenyu story yenyu yakafamba sei, how you met, izvezvi muri sei, unonzwa ndikunzwa udongomotivate, inspiring, you know. Nehama napamini nevamwe abo. Ati mai murume ari ngezi muroyeria. Zvori wete makuru. Ndaudza iwe ndikangozvinzwa chete. Kupisa murume wone mafuta. Kana I didn't trust me handina zvese izvozvo. Akana wadaro so ndomamira kaita nyaya yacho. Alright, nice, you are blessed like zvamataura, you are blessed. Yeah, sure. But yo kubva zvawakaitwa heartbreak apa. Unofanira kunge wane mufambidzani chishiwa uri kudanana naye. Ausati wanaye ere. Unofanira kutsanangura kuti izvezvi uraso kwandakaita ndakazowana mumwe andikufambidzana naye so. Usati wane mumwe. Ndakamboedza hangu, in fact pandakaitwa heartbreak yangu yaya pandakazobviswa nhumbu. Yekubvisa yekuuraya mwana. Yes. Ndakazombofambidzana hangu this guy. Zvinonyatsoita workout. Alright. Yeah, I think munhu akandironzera pekutanga I should have him back. Anje uno mwana upi? Handiwaiti akabuda here. Tsaunonga kumwana kupi? Tinosangana vakambonana vashayani. Asi pandinosangana naye panobaka moto. Okay, haizvo zvazvenyi zvatingadzipindire munozivana. Tinini hangu anopada kunyepera. Tsika yekubvisa nhumbu ndoda kukudzasa sisi vako inini. Usazombofa wakazviita varume vanokunyengedza kubvisa imwe chapedzisira wafa. Alright, maita basa neadvice but hatingati muri sisi because ndiri muhombe kwamuri. Aiwa chero wakaita muhombe kwandiri but uri kushandira inini. Saka ndinitori muhombe kwauri. Zvino ndikada kutomuka ndichiti ndishedza kuti mai unondishedza zvandiri kuda pano ndepangu. Alright. Maita basa. Ndikandimbodzokera hangu kubasa. Ndaita emergency kakuno kwandiri. Patisi yabasa ndaikudza kuti ndapinda chichichi. Pane problem iri kuitika ndakatoona kuti madam wacho vari kunditira dzongo risingaita apa murume wacho ndi-ex wangu. In fact handikamboti ndi-ex nekuti yanga asati andiramba ende handisati ndamurambawo. Takangopesana mushure mekunge pane zvazvaitika. So alright, fast forward. Nditsvagiro kama-herbs apa kuside kwakwe. Nditsvagire gear rese unongoziva package iyoyo. Uya nepackage inoshanda. Ndatotadza kudya wewe. Ndiri masitole. Kundipi? Badisa. Ndagarako. Inini unoziva ndotonga zvepabasa. Inumba changu ka ndatorira. Kuti ngete sei? Uyuwe kubvira nguva yese ndakufonera kuseni. Ine zvandichatozviziva kuti lunch ndarowa kubvira breakfast ichato chikafu chechifo ichi usati watosvika. Ndikuudza kapa ndotaza time dzafamba sei because inini chikafu changu choenda ne time kufamba kwayo. Saka pano ndechitaza kuti iwe iri zowe. Izowe. Madrema uta. Wana nguva dzaunozoya manje. Asize nechitati chinyaso mix one. Because unoona chi ndoda zvinhu zvekuvaka newe uriona. Ende nini zvangu zvandoda kuita newe ka. Izvi zvese zviri kuitika zvese izvi zvoti uri kushandiswa izvi uchatochibvisa ichi. Inini ndoda kuvhura mabusiness. Ndikutaurira ndicharira. Zvekutika uchatozoshamisa upfeka zvinhu zvakabvaruka kudai izvi. Shamwari. Unoga ndorwadziwa inini. Apa unoona chi? Hairstyle zvese izvi ndodoba. Ndikuudza kani. Unoona chi? Ipo apa ndofunga sonzo ndokurwadziwa chinhu kuti mwangu
tofanira tatopa nemwe stage but yo amene unongojamba ndiri busy ndiri kuitiswa kuaina ndiri kuita sei iwo sanyaya kukoshesa kana ndikakudaidza kunokuyo unofanira kubva watosiya zvakuita wombouya ayo basa unozodzokera vanga varipo but iwo unokopuwa mari futi mari anokakupa vasanga vangoripo sazvinonetsa kuti ndibude mari wapano utarata usati wapuwa saka kuona nawe yanda yekudza yera ufunga da kutaura chokwadi inini ka nyepe yangu inini nonga mari dzangu zhinji ka ndakatenderedza mari yangu ndakaispina nditika saka pa da kuti inodzoka yane simba zvekuti mari yandiri kudzoka nayo inenge yakuma 4000 ndikutokuudzazve hausi mukando uyo gepe randiri kuita manje ndiri kuita zviya zvekuti mari yangu ikaenda uko yonodzoka yanoberekana ichidzoka futi baby unoona inini handisi munhu wechibharanzi unoziva but inyaya kuti vanhu vanongosaiza chete saka mari yangu ikai ndakakutaura papei yako iwo toda kuisanganisa ndinakakutaura kuti mari yako iyoyoka toda kunokubvisira saka iyoyo pachako ukandipa iyoyoka yako iyaya ndakakutaurira wapuwa here mari yako wazotambira here vakagara havo vanga vandipawo mari asi kuti ndongone 50 imwe 50 yacho ndakapa mama kumusha vanga vachirwara saka ndandauya naye hangu 50 yacho suitika shuwade ndandauya ndikupe apo wakondirevera nhemba ndikupe wapuwa 50 chete aiwa vanga vakandipa pei imwe vanga vatokupa apa uchindivanzira zvako saka po wasara nemari ziva here tone mari yacho inini hangu unozati soka ndinonzwa kumerera usati wasvika unoziva sika kuti handizvo zvandaitarisira hazvo izvizvi kuti zvinobikwa sei nechimusikana chakauya ichi ngouyawo muedzo muedzo zvawo wemunhu kuti rese rachatange munhuchu mutongoshayo kuti iwe ambobika ndianiko ndianabika ndakuna musikana ndo chimusikana chandiri kutotaura ipapa kuti kwakaya muedzo kumba saka ndo mari yacho unopuwa fake rewo baby iwe ka unoziva kutesta mari here bandakaudza kuti uyane pay yacho yes one andakudza kuti mama wangu airwara but unondiudza ka usati waishandisa mari yako yacho post kana takadaisoka tatochinhwani newe tatochinhwani saka nokuva ndakuda kuti mai wako akarwara ka unondionesa then ini ndini mukwasha wavo futi unoziva tika ipapa changosara chiteka kuzikana mumba kwenyu alright ndokuoneka nyaya yongoti mama zvazvingori zvemiji anyway saka inini ndakuenda ndinozosvikirwa angosatopedza basa inini rangu inini manje ndinotoziva kana mota ndikatoinzwa uko ndotoziva tichakuita sei chatochaya but anyway musikana wacho ari mukati imhepo zvayo musi wacho yauya yanga yakahende musana wakavhurika apa gogido indikatoti uri hame murungu uri hani ndakamboudzwa zvitsvene zvikanzi aingoti sindozvida zvezvo ndikuti zvegogo unditengera ini manje handidi gogido handidi musi wacho akaposa adona iwe ndakuenda aiwa kaniwe chinzwazve iwe saka alright mwedzi umwe wakupera ka iyi handiendi saka iwewe ka saka tichaita indoda muchato newe ndinokutaurira ende ndinokuona chii iyi mari kai ndiri kuda kuitenderedza futi ka bhozi pane vanhu vandiri kuita sei ndichispina basi pane zvandiri kuita ndichitenderedza mari saka iwewe pachako yoka uri kuwedzerwa iwe but inzwa kaswiti uri kuwedzerwa mari chiita so manje kana ukaona tichironga zvinhu zvakadai so zvemuchato ka inini chekutanga hanzvadzi dzako
Ndoda kudzidhakisa zvekuti dzinoita pfari. Iwe ndakuendei. Oka. Bye. Inzwa ka. Iwo samanye kuvazivisa, toda kuvajuma kana maridi yawo nyatsoungana. Bozi inini ka. Handipotse. Ina handipotse manje zvane ndichironga. Plus iwo wanaka. Usazoita zvekuti unodokesa usina kuuya. Nezuro hauna kuuya. Makadi. Maswera sei? Tiripo. Maswera. Ko wakuda nezvangu kunoku inga mabhondo wachisa wani paya. I'm very sorry. Nekuda papotsikawo. Asi handina kuya kuzoita mhirizhonga ndanonzwa kuti ameno maneri mungade ameno ndanchida kupanika chikafu kanda ukurongerai maneri ikoko ratodoka kai maguta enyu raisi raisi ranga rakatodidhakirwa ina handidyi jange ndatedza ubika zvakadhomoka izvi sorry wena aiwa mangwana ndinoimba kwakwa utongodyirawo nzara plus mukundiuraya nenzara so aiwa izvozvo zvandati tigadze tichanyatsogara pasi totaurirana kuti ini ndiri kukutaurira mhindi dzangu inini inhatu kana iri minyefu. Alright. Mhindi dzangu dzoiswa nhatu kana iri minyefu. Okay. Iyo pacho vanocheka kuti nyama ichimwe here aba vasiye vaverenga nhindi. Alright. Ndasingazivi ndo zvinhu zvekuti ndo iwe pachako kuti zvinhu zvako zvikunakire ziva kuti inini ndinodya chii. Alright. Uri babata. Saka ndiri kungokutaurira. Ndizvozvo murume bozi ndingakuti kafu rungoti tsoti saka pa uri kuita sei wabva kukicheni kwakanaka here panguva ngori ndisvikira pasina kana ziva kuti uchangobudikira uri kubudikira kunoku boy ndachitokutsvagai kwese ndakushayai asi ndine nyaya ndinayo kapane hanzvadzi yangu ichauya ka pane zvaada kundisiyirawo pasuri yangu kapasuri kangu ada ngokusiyirai kana achinge akusiyirai munongondidedzawo zviri skillful nekuti ndiri munhu munyowani pabasa kuti ndizonzi ndiri kuda kutounza vaenza zvibude but kapasuri kacho ndiri kukanida asi kana musingade kumutambira pasuri munogona kungondidedzawo panenge asvika musazomushainiriwo pamunenge mamuona asvika pagedhi ndo pane donzvo renyaya ane kapasuru kapasuru kechi kapasuru kangu inini kapasuru kenyu watone mapasuru here munhu akayazorona aiwa sora isi pasuru its like pane mari ari kufanira kundipa imari imari ndozongokudzai kana zvaita kana auya anogona kusauya pandangoti kana akauya musazonyanya mubvarira yenyu kunze unongomusiya tichisangana munhu uyu munosizivana ndati hanzvadzi yangu hanzvadzi yenyu hanzvadzi yenyu yakutoziva kwamakushandira makani ndokuudzai sakadze kubika ko iweweka saka apa wandipa izvi zvatokwana ndati ndamanyisa dzimwe dzekubika ndiri kudzoka inimi pakaiunzai plate ndokugadzira zvinhu zvekubika mati munofarira nhende 4 munofarira 4 mapieces apa kana patorine kamwe kauyu kayakayaka munokati kachiko kamwe kayakaya zviyaka zvimwe zvinengi zviyaizvo mune kapoko here irimo ndofarira white meat ka alright saka rega ndione aya madhiri aya ndeako ega pakuti hanzvadzi yako iyi iri ngosvika chingonangana neni hazvinei kuti ndingoita ndikangopuwa zvandapuwa ndokukupa nerweseri hani boiwe sazokanganweka iwe usarega ka ukarega wazviurayira basa Magurwa. Madi. Kwazua. Apo zvamene. Molato here. Apo zvese. Ise boy. Avanya kanaka magurwa. Yesa. Ndandatumwawo kana pisi. Chibaba mino kana angambo kutaura. Iye pisi angopinzwa vanhu vakawanda muno muyadhi muno. Angataura nini? Angataura nini? Boy. Apo madi. Ndangonzwa nyaya yacho yanga yambotaurika but mai mangopinda panapa zvinhu zvezvo ngotiti ine ndakatolaksa zvinhu zviya Gepruta ndinga ndingari muchatorwa gedhi uko ndotona kuti makutongota imwe matodzwa dzodzi pane unongovhura aya namondipira zvayo but aningone order chiranga ndango ndingokutama kechi kudidi zviri sei maita masi ndepisi saka boma mami nechiko jamani akanga ngurika pasi kwake magurwa ngoza mutumwa ana mbonje jamani ngoza zvinhu zvacho ka zvinhu zvacho musazozvidaro wamana
farangogara mangoziya kuti mumwamwano katechingogaya kuti zvimwe zvacho zvamakuita izvi kaizvi mangobvutidzana zvinhu tikangotarisa Yavari muramba rakatsvanya hati idzokere kumusha